Tinotenda Mwari vakuitirei zvakanaka. Today we just want to open a scripture. Toda kushare scripture riri muna Jonah chapter 2 verse number 8. Mwari vachingotibatsira. Rinotaura zvikanzi, they that observe the lying vanities shall forsake their own mercies. Ndi Jonah ari pasi pemvura. Ndi Jonah ari muhura hwehove. Hapana hope yekuti anoponeswa. But Jonah arangarira munamato wakaitwa naSolomon kuti Mwari kana pane anenge apinda kudambudziko ari kwaari akatarira temberi ino munzwei. Jonah anofokasa pavimbiso yaMwari then obuda musituation yake. Jonah akutaura anoti, but they that observe the lying vanities shall forsake their own mercies. Pane masituation akakukomberedza ari kuita sekuti ari kurwisa mapromises aMwari. Those are lying vanities. Ari around you. Unogona kuva urwere, inogona kuva situation yausingafarire, but uri kuziva vimbiso yacho kuti Mwari vakavimbisa zvinhu. But the situation yangu iri kuti iri kupikisana nevimbiso. Rega ndikutaurire kuti don't observe the lying vanities. Focus on the promises of God. The Bible says in the book of Romans chapter 10 verse 17, faith cometh by hearing, hearing by the word of God. So you have to focus on the word of God. Focus on the promises of God. Focus pa solution than pa problem. Focus pa answer than pane zviri kunetsa. Paunotanga kufocasa pane zviri kunetsa, uchaona kuti uchaita ma decisions under pressure. Uchatanga kupinda mu stress, uchatanga kunetsekana, but you need to focus on the promises of God. Focus pa vimbiso dza Mwari. They that observe the lying vanities shall forsake their own mercies. Tikatarira vana Joshua and Caleb, vanoti iwo, we are going to take the land, we are going to possess the land. Tichatora nzvimbo iyi yatakataurirwa naJehovha. But vamwe vari kutarira hofori, vari kuti kune mahofori kuri kudai, but Joshua and Caleb vanozoti Mwari havanyepi. Numbers 23 verse 19. God is not a man that he should lie, neither a son of man that he should repent. So kana Mwari vasinganyepi, he told us that we are going to cross. Tichapinda munyika yevimbiso. So we are going to take over. Tichatotora nyika yevimbiso. Tichatopinda promised land. So ndo zvakaita Joshua na Caleb. Ende vakawina. So don't observe zvinhu zvakakukomberedza. Pane zvinhu zvakawanda zvinoomba around you. Satan anoomba seshumba, asi haazi shumba. You need to be bold and be strong and be courageous. What claim ama promises aMwari, woramba wakamira ipapo. Then you are going to have answers. Uchava nemhinduro, uchawana zvauri kuda, because God is faithful. Iye akapa vimbiso is more than faithful to fulfill all the promises akapa. Abraham anonziyo, he staggered not at the promises of God through unbelief. Akaramba akabatirira akati, God is going to do it. He told me. Akandiudza kuti you are a father of nations. Uri baba vemarudzi. But apa zvakatooma, hapana mwana aripo. So chii chakaitwa naAbrahama? The Bible said he staggered not. Haana kudedera. Akaramba akafokasa pa promise. Haana kufokasa pa problem. So dai Mwari vatitira zvakanaka. Tine generation yevanhu vanoudza Mwari kukura kwemakomo avo, but havasi kuudza makomo avo kukura kwakaita Mwari wavo. Our God is great. Our God is the omnipotent. Our God is omnipresent. Our God is alive and is caring, is willing and is able. So don't observe the lying vanities. They that observe the lying vanities shall forsake their own mercies. The Bible says, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Mwari vakuropafadzei. God bless you.